Kuita milishonga pagungano ndoku posta tauranya kana mizania yenyu ndimbure moti tsangure ndakaita noise pakati pakati mbure ndishuru chakaita kuti musinoidzi bedezi ndaita kudura pandoga ichienda kuinfinity mugagawa saka mota ndakamukira maimi vadoro saka kumona kwakaruma wakabva tingatimwe doro ina ndange ndaziva doro ranga rakarongwa nezvisizvo saka azoshamisa ndakunzi vakaita mishonga pamugagawa asi makadhirawo makaita handisitiri yenyu nokupai kuti sabho wachaku unondiziva here ndikuziva taura isu kutaura kwamaita handichatondera nokuti semunhu andakamuisa zvavazasandamboa achandoramba akatuka zvakadai atombeswa sini nemapurisa achiedza kuda kumuti pamwe angaite munhu iye achituka chete akatouya mudhuze mangu ini akatuka ari nonibhutsu dzangu chaimo apo ipapo anga akutuka nemunhu asi akuzivi handizivi asi akakutuka anga akutuka nene vatoshoshoma asi anorwara zvakapfurikidza ende mari yacho yaari kumwe haasi kuziva kuti iri munyika mabusha aikafumamba ndinaaaaakamusawaasandamboa nokuregerera waita uyatikuswinya mbichani aiwa saida kuswinya usikuda kuswinya kuzibhagera nedzimiro tinoswinya ukamhosva yako awo ndovakutowatukaungari udi anzi misine mbudzi nato rikukavhererwamwe wese waukashuka usazomboshamira wako wawatenga unovhura wega une basa mupenzi wa 19 awo inawo wawa washoka ndombudzi nato muisire mbudzi ibodzi 50-50 150 kana mbudzi dzinokambaira ndapedza enda kunde kuti tokuona msa 19 nembudzi nato ati 150 sumukakumumwana